Wakasema smoke sako mbek mangu. Sorry babe, I never receive I. I was too high. Aba watu umede kwamboko. Ukurutsa ma smoke wanje mbek mangu shikanje power Shana nyona hero, that's the problem. Wakapinda busy. That guy. Na niko. Na maitanya na babatanya. Sorry babe. Wakusmoka. It's not an issue. Next time, I'll be careful, don't worry. Aba iwe ndakanyato feel bad. I was having juice the whole night. I was going to be dollars number 1. Ewe. Glory wako huyu. Katete ukonyora nasi chine zirwani chiri kupati kune mupaya chichakaitika. Guys, kebe makando manikidza nesina ngode nemuntu. Waida sweep. Waida you. Waida sweep sara cheko cheko. Hey. Unakanakidzwa, zvesa unakanakidzwa. You know, partying is not bad. But zvokuzoenda nemadhara Waida tani mwana wechikoro here. Guys. Waida tani mwana inini hadinatiko but twangu turi nani pane twamunatwe mimi. Twautwa kubatanga kutamba kudaro. Saka Guys, kufara ngatifare ngatite zvarire but zvekuzoenda nemaplace izvi. asani naimi. Kokungoenda mega kudzimba kwenyambuzi. Pane chikoro here. kungozvariwo tega Ii uri sewe nyara rako natwa. aiwa mavhidhi anonetsa swiro ati unotinetsa Naili. komana anoti bhoo like serious It's Lily. ukude amborani Number what are you? Sorry. Don't tell you Panewana, and you tell us. kuna Iwe. kupi Agomba naye. Museni Chimturombo Mandeka. kana chinenezvo. Vasikana utamba navakaona ona indokuda bhebho but ona vasikana utamba navo vaiti vasikana unopinda mbava unozviziva Lili unodarire Wapedza. ndauti enda Lili Lila ante iwe. ukutsura wada disikuita zvechifambi navasikana Chimwe ndikumiseka anzwa. Kana uchida zvekundiona ndiuye kuzondiparidza kusangana kuchechi. Kana uchida kundiona unobook appointment. As you can see today I'm fully booked. disikuita zvechifambi Look at yourself, babe. Usave your cheap piece. Kudaro so wavarairwa niko. Tangu body view mwana ropuro rodu. Uchitsvaga kavasikana kuzonetsa paipa munoti hanzi tichambobuda. Pane zvimwe zvinhu zvisingakwanisi kuavoidika. Baby, I just want to tell you how happy I am. You know, I'd missed us, tamba chikudo, fighting. I'm just happy. Kuti, we are working things out. You know, there's this feeling kuti you're always there for me. Tikuita even the stupidest thing, chatnetsita, tamba chikudo, yeah, cuddling. I'd missed all that. Kutotongorara kunge vanhu vanorwa mababu kunge tiri paboxeni tingogara tingonetsana chete kana isiri physical fight tinoti tingonetsana chete tingodzana rafu. Andichatomboiziye rafu ndatoisu. Ndatoka addict kera. Ndatosowa kunetsana. It's been a while now. Yeah. I miss that. Yeah, I'm happy too, my tiny bud. There's something I want to tell you. Babatanya watanga. There's this girl. Mashura chaiwo. Pazvinenge zvakunaka zvichiendeka Satani anobva apindira. Miki chi? Please murise Ingano wanga waenda zvakanaka wani. Uri kudei pano Miki? wangu murise Mike, the most wanted man dead or alive. Bosata bata zuwana nazo. manje ndenda toribata Yangu yekurima kai unongotoa advantage yema fertilizer matopa yangu rebo inoenda bata zuwa. manje
Manje. Patiseko pana. Pakanaka chaizvo. Masimbere banguru. Tinofara uraitako. Meguru murizeko. Mika handisi mukadzi wemukoma baba wakweni. Handina ukama newe. Meguru muchiri makatsamwa nanhasi. Because what you did, you don't deserve to be forgiven. Meguru ndakati sorry one. Kana banguru. Makarime. Takarima chaizvo. Unorimira kwana okay ko. Banguru futi. Pamusori. Ndine nyaya yandauya nayo pano ndoti nditaure newe. Taura Mika. Ndofunga semazira munoita. Lili ndomuda zvisingaiti. Zvamunonyatsoziva. Ndakakanganisa zvangu ka. But Lili ndomuda. Nyangwe akakasandiregerera kana kudii but Lili ndomuda meko. Zvamunoziva. Saka nyaya yako ndeye. Ndine vasikana vandinoziva vanogara kugeto kwandogara uko. Vasikana ivavo vanoita zvese zvese. Ndinga kana ndati zvese zvese matoziva kuti ndautaura kuti chii. Ndakaona Lili nezuro nanhasi ane vasikana ivavo ndovava kutamba navo. Vasikana vandikutaura nezvavava ukaenda kubhawa unovawana. Ukaenda mumastreets manheru unovawana. Vanoita zvekuputa fodya doro nekuita zvemadhara zvezve. Saka ndaona kutamba naLili ndikatega nditry kutaura nemi. Pamwe mukamudza imimi anokwanisa kukuteerera. Miki, I know that you are a man on a mission. And I know that you really want to get back naLili. But trust me, Nena wini. Babata, takwenda nobika. Make sure Lili doesn't see this person up. Mai. Banguru. Kwenda inzo. Vasikana ndo waziva. Ndakaona ubasa. Samati topete sei banguru kuti tibatsire Lili. Plani ndinayo mai. But the way I want you to be on the lookout for her. Chese singe chaitika you call me straight. Lizo. Banzo banguru. Chaita sekudara. Waita hapo. Alright. Ndishike ndombo manyira kubaso. Nanzo rarugadzira mapirizi ekupfupika aumade. Banguru inzwe futi matanga. Knowledge irambe expand. Alright kabanguru. Alright Mike. Waita hapo. Amanda wasikana. Chibona isikati. Zvandiri kufunga. Kufungeni. Masikati katomboenda ka manheru. Tomboenda ka out. Yeah, nasikukupisa but mane research. Ineka blesa yangu ya wandoshandisa. Kandokuziva Guys, nema blessa hiyo msadari. Chimlete mchimili. Shandisa ndo zvacho unotitite zvipi nemkolina aripo. handisikuziva nembobvira ndamuona. Lili konai Lili konai mambo Lili Vasikana. makasimbere Mutsvaga. Mumudi. She's our friend. Udaenda. tanchidongomuona tingori around ngotiga tikufute Una makore mangani no? 19 Like serious? 19 20. You look younger than that. Just that you have faces, but they're old. Serious? Pale pangafunye kure. Tuvatanye pamakuru. Muda wenda umna Lili. Tidongomuona tiri around here. That guy. Scary too. Don't come big. Scary. Kemo sisi uziva. Bamkuru. Matang. Lili, by the way. What? Guys, let's go see and Bamkuru. But it's too hot. Guys, that's my sister's husband. Dari. You can come up.
Maitanya afani Sharp. Iwe, Waredi. hembe ndofana kutosikodziviga. Maitanya akazandikuita basa usichinja. This is problem. Iwe, tuembe tukatinenge tukapfeka ona tuchibuda mberi. Isa. Hatuiti. Wamfonera? Ndakufonera. Munhu wako munhu akaita sei? Uchamuona kusvika. Iwe, inini ndinumwawo kuenda kufarira. Take a chupio. Zvema sugar daddy. Uchamuona ndakusvikeri. Asi sugar daddy. Mira. Hamunoti sugar daddy ndio. Mira ugomo. Just wait. You will like it go. He's driving. Makanya maradzana mkuti irini. Best. Sakakonge. Niko. Akuita munhu mukuru wangu. Chii. Wega ari kuri. Munhu wako iko. Akaita muhombe. Lily. Tatenda, don't go. Chii. Handi. Ndakupisira petrol mari. Pita tiende. Tatenda. Lily handi. Tatenda. Ndegeri vasikana. Saka usaende. Handi Lily. Saka wakutoenda. Saka uri kusara. Pita tiende. Wait here. I want you to meet someone. Beverly. I love your sister so damn much. Bamkuru, what love are you talking about?